muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi rimwe zuva hongokati chiri mumachitsvairo village Mount Darwin apo pane nhau yemhepoka. Nhasi uno nhau yatoda kukuunzirai ndofunga munotondera paya pamhepo dzichinongedza muroyi kuti iwe ndiwo kandiuraya. Naizvozvo vemhuri vabva vatanga kudya ukwenzi, kudya marasha kuti aiwaka hatidi zvekujaidza varoyi, muroyi ngaarohwe. Ndo chirongwa chatiri kukupai muzuva ranhasi ragozita ndichidzeendu neshamba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. No, blessed Dafford. Ndofunga sekuona kwamuri kuitaka vaya gogo vanongedzwa kuti ndimi makatiuraya nemhepo, vabva vati ndakunozviuraya zvangu, regai ndichibva pano. Veukama vari kubvunza kuti ko iwe wakuvavira izvozvo, uyo wauraya wanga uchida kuti ange achifa here? Ndo nhau iri kutora nzvimbo pari zvino, yangova nyonga, hapana chiri kutaurika chakanyatso kutitwasa, asi nhau ndiyoyo yekuti ko iwe wakuvavira izvozve, ko isusu wawaurayira. Naizvozvo hanzigara pasi, hapana kwauri kuenda. Asi tisakanganweka kuti
mhepo yataura kuti imimi hamusi kuzondiviga zvakanaka pano kusvikira nyaya yangu yaadhireswa. Naizvozvo zvaakuitika izvi hazvimbotishamisa, hazvimbotyisa, nekuti ndo nhau yacho yanga ichitaurwa nemhepo. Nhau dzekupondana dzawandisa muZimbabwe, nhau dzekuurayana nemishonga dzawandisa muZimbabwe. Naizvozvo izvi ndo zvimwe zvezviri kutora nzvimbo. Mukoma tanzwa hamusi kufara, chii chiri kunetsa? Blessed mwina wangu ini. Chakura naye bachiri mudiki. Izvo naye akaurayiwa. Mavhiri akadai tozenzisa kuna rufu ramwari wakadaro. Wana mwana mudiki afanira tsaona kudaro. Achingotenda chidzivai kukura kwesoko. Afirei. Vanhu ngavafa munochauraya mwana chii? Kwete ngogara. Vachingodzivaira kudai so. Vanotize chii? Nekuti munopedzera mapera futi mene. Tinopera zvitikatarisa jai dzavaroi. Makuda ugomo mukutanga ati mapumuka mudzimba. Saka vanotiza ari kubuda pano vamwe achienda ari kuenda kufa. Chari kutiza. Mhepo yataura ichokwa ndizvozvo zviripo. Vada kuzotsvaga maprofita emhepo ichitaura. Vapore zviripo pava. Vada kuzotsvaga n'anga dzemhepo ichitaura kai. Kana achisimuka achienda kuseri kwembari kutaura chi. Afirei. Chukurwadza norufu wabhule. Mana mdzija dzako mbiri. Baba yako akafa akasiya dziri nherera. Iye afa mutasiya mwana inherera. Akadai. Mimba imwe chete. Vanopete katarisa. Ime vasada kuti jairo zvinabasa. Saka zvoitwa sei manje? Ngavafambe. Lisi pana saito chengeta musati. Amanje ndiye. Mwana wangu. Ndio amejero pani. Dunia mwana wangu. Akasiwa blessed ane. Achigara nawo ahagari pasi mwana wangu. Kumaina chirikira wanakatomba vakaitongeva ndivana baba. Ende vachichena vachidini. Ashirikira vana baba. Ndiye mukomana wani. Wani ndikina wanga chitotembo kuti ndiye baba vangu fonga ita murume. Ndasaraonani ndine mwana wanga anondichengeta. Zvina zimo achaita sei? Angamuudza mwana wake akati pamwe nhamo yaita sei yaperawo. Mwana wanga akakura ndichachengetwa kunhamo yacho ichamuperera sei? Mwana akajiwa ichamuperera sei nhamo yacho? Mbotaura wewe ndikasawira. Mbomira sawira ndimuri kuya next wanga wada kutaura. Taura hezi. Ini kushungurudzika kuita munhu kana kufamba kwari kutaura kuti wada kufamba kwacho vanofambira iko. Ye munhu atauwa nemhepo pachena motsvaga munhu ari pachena. Saka oitwa sei manje? Kungotaura madiscussion iyo chekutaura kuti pano pane muganhu wakati. Kana pachinge pazobviwa futi nomwe munhu ndiwe. Hatidi kukutsvaga nokuti wapupuriwa wega. Ende wapupura wega nokuti unonyora dzakusana. Unotsvaga nyaya iri pachena yega. Ngatore zvinhu zvake zvakaromba ise pasi pachiwanza pationa izvoro. Anotsvaga renyora dzeuredza uyu ngatore zvinhu zvake. Ini ndinamai waBlessed. Murume wangu akafa 2015. Kubva musi wafa murume wangu akandisira vana 3. Veukama hakuna kana akandibatsira kana nepenzura inoita 10 cents. Ingave school fees. Zvese ndaiona ndega vanangu 3. Kusvika mwana wangu ashaika. Pamusoro pezvo upfumi hwandakashanda nemurume wangu vakanditorera hwese. Ndakatanga kushanda, nofunga ndakamboshanda house girl inini. Kuyedza kuti ndiyedze kuti vana vangu vaende kuchikoro kusvika pari nhasi. Chikumbiro changu chandiri kuda ndechekuti ndiri kuda upfumi hwangu hwandakashanda nemurume wangu wakadyiwa nawo nomudzinza nemurume wangu. Ndozvandiri kungodawo chete panguva dzino. Baba mazviona zvaitika mumhuri menyu. Hameno mashoko enyu amuinawo. Ya, inini sababa chitsvairo asara pamusha. Chokwadi pakashaika munin'ina wanga kutaurwa na main'ina wangava kuti pakaipa pano upfumi chokwadi mbudzi dzenge dziripo dzakasiwa munin'ina wangu dziri 3 chokwadi baba wangu achiripo saka mbudzi idzi dzakangoparara dzimwe dzichifawo izvo tiri kuzviziva tokwanisa kuzvigadzirisa
tienderera mberi. Asi ini ndinochigumbu naamainini vanga noti nditaure pachena. Nyaya iripo ndeyekuti kuenda kwakaita amainini vangu nemhuri zvinge zvisina kuipa. Asi maendera achavakaita tenge sina kunyatsa kukurukura tichiwirirana kuti vachagara mugariro upi naona tichibatsirana. Vakaita sekunge kupiha kuitakura vana. Vaendawo nevana kuti kana kuti vazonge vachidzokawo mumusha vachiratidza vana kuti varatidze rudo saizvozvo. Hapana isa hatina kuteera. Kusvikira naizvozvo isusu nyaya iripo ndeyekuti kushaika kana kwaita mwana uyu enga aigara naamai vake. Amainini vangu ndikasangana nawo kudharo ino mwana ashaika ano 3 months asiri kuwanika. Asi kuti vanditaurira kuti bamukuru tasangana kudharo ino bamukuru mwana asi kuoneka havangandiudzi nhasi ndazongonza kuti mwana ashaika. Ini izvo zviri kundiba zvindibata chaizvo kuti saka tivana vachi tinovarera chirudzi tiri pamwe chete isu tisingabudirani pachena. Zvokwadi mwana akamboya kunoku iye nyakufawo arichienda kuchikoro grade 7 auya kunoku akauya ndaenza kuti mwana ari kutizatiza chikoro asvika panapa ndifunga ndikati iwe uri kuenda kuchikoro here zvikanzi kuchikoro ndeichenda ndikati iye zvinezvi sei zvikanzi pano zviri kuitika ndikati ai unofanira kuenda kuchikoro ungofanira kuenda manzwa vanga vachitaura baba vati vanangu batanai imimi ndimi baba vasara naizvozvo makufanira kuunganidza mhuri yenyu saka regaindipedzise saka nhau iyi yakaitika ndeyekuti zvadaro ini ndakafonera amainini vanga ndida kukonfirma kuti mwana ari kuenda kuchikoro here asi pano kuti vagoni kundidairawo zvakanaka kuti baba mukuru pamwana haasi kuenda kuchikoro nezvikonzero zvinoti chavakwanisa kungonditi halo imimi Blessed ariko ndikati Blessed ari kuno ndenda kuziva kuti ari kuenda kuchikoro zvikanzi ndimi kuti muita basa kutora mwana wangu ndosaka mukauraya murume wangu imimi kana muda mwana anonzi Blessed raraina akadzonyimura muzari mwana anonzi Blessed munomungoti kutaura mashoko yamashoko here yekuti ndinotambira togona kuenderera mberi tiwirirana saka ndiye ndikatobatikana zvokuti ndechingoti iwo ndavagare nevana vachitawo zvavanoda novanawo noti vakatondinungura kuchi vana vako ndo chigumbu chenge tinacho nati nditaure pachena maita basa alright mama chikumbira mbonyarara naye maita basa mataura izvozvo asi ivo pamwe vaifamba vachibata zvabuda nhasi izvi asi vasingakwanise kuuya kuzokuudzai kuti baba ndo zvakaita musha wenyu ko saka nyaya yacho kana vasina kuuya kuzodzoka kuti baba tinotambudzika ndikusangana madi kuti timbofamba tinzoti zvakamira sei inogadzirika sei nyaya yacho toti ipapo pakakanganiswa asi nhasi katanzwa varoyi vakudomwa mochidini nhau inini ndasi uno tati ndosa baba watibata naye kurava kuti tibatanei dambudziko tiribatire pamwe chete tiende kumberi kana tati tibatanei hatidi munhu andizosuduruka kana tasuduruka kureva kuti inini kana munhu handisuduruka kuti ndiseberewo zvinondiremera nekuti sei ndiri kutaura mashoko iwayaya zvamuri kutaura izvo tikumbirawo munyarara zvamuri kutaura izvo ilong term pane mwana hamunoti chii chechimunin'ina here hanzi uri kunext iwewe iye zvezvo pari kunongedzerwa vanhu vari kunzi ava ndo vari kuuraya saka ndati muri kuita sei nazvo makuti muchazogara pasi here iwo mwana watonzi vapa roko aiwa ndau iripo ndeyekuti kubata wakaita mhepo idzi kana norufu rwakaitwa hwomwana uyu hwakatidzimba saka izvo takatotaurana sedzinza kuti tichipedza kuradzika mukomana uyu hapana ari kuenda kupi hapana ari kuenda kumba tinoda kuti titese titsvage nhau kuti chii nzvimbo ino ini ndinonzi Mungodo ndini sekuru waBlessed ndini ndakatakura Blessed pakafa baba wake zvinova zviri kutaurwa nemukwasha wangu ndati ndimupindure paruzhinji bhozi asati anitora kuti titaure ini pakafa baba Blessed ndakatakura Blessed ndichimuti iwe mhanya zvakanaka unodonha mwana anonzi mhanya zvakanaka unodonha mwana mudiki shai uri kupi sumuka muona mwana uyu ndakabva inini ndakamuisa apa akagara apa ndakabata tumakumbo twake ndichiyambuka nehanzvadzi yangu kumba ejekasiwa wanawa yainzi inofanira kunanga kuna mai ende shuwa tozviziva kuti baba watisiya vana vanoenda namama ndakatakura wazukuru vangu kubva iye watiri kuunganira pano neuyu musikana uyu rispo sumuka mukuona wanawa asipo ndo watikaunganira ndakatakura tuwana tututi diki ndakaenda nawo kumusha kwangu inini Mungodo ndasvika kumusha
handisi ndinogadzira rufu ndakagamuchira kuti shuwa zvaitika. Hanzvadzi ngatichengete mhuri. Bhuku regrade 1 kubva apa ndoriziva, regrade 2 kubva apa ndoriziva. Inini handinawo kana zuva randikanzi tatumira mari yebhiro ini kubva kuno kwababa wavo. Hatina kutora vana zvokuzvuwa zvenharo. Nhasi uno muzukuru wangu ashaya Blessed, tamukudza asvika kukura, takuchiti Blessed akutibatsira kuti ndiye baba wamai wake, watinunura wakura, muzukuru wedu wakuchiti mama wari kupi, takubvunza iwewe Blessed tamutorewa. Tatorewa Blessed takagamuchira rufu, tasvika pano. Tichasvika pano isusu takaziva kuti Blessed hatisiya. Asi inini chiri kundirwadza, ndazouya apa nemashoko ataurwa nemukuwasha wangu. Mukuwasha wangu inini ndini ndakabata chinyorwa chepfuma, ndakapinda nana Chitsvairo mumba, ndakati atisiya uyu ndianoziva chikonzero nezvataimakirana. Pane zvimwe zvikoshwa zvatinogona kuzomakirana kana kwakumberi zvinokosha chero takasiyiwa nemukuwasha. Takamakirana tiri mukati memba, wana ndakabuda nawo zvakanaka. Handina kutora wana kuti wana wedu tikenda nawo. Wana kurambana neviolence, vanhu vakarambana nekuti rufu Mwari vakati zuva rako rakwana. Nhasi uno rabhureka, tagamuchira kuti zuva rake raita sei rakwana. Tadzoka pano takunzwa zviri kutaurwa zviri kudii, hatizvizive. Tiri kuti isusu zvazviri kutaurwa tawana pekuzvinzwira. Kangaidzeka, munoona zvakakosha kuti mimi zvinorema kuti mwana akadai ndigozoti anokura kuita ndebvu sedzangu idzi. Baba, nhasi uno mwana wendo mutorewa ari mumaoko mangu, wandakayarusa ndikaendesa kuchikoro ari mumaoko mangu, mwana weyo vhanzi hupu. Nhasi uno ndosvika ndozonza mhepo iri kutaura kuti ngana ndopaye pamaona ndichiti anobata mhepo iti kunetsana. Nekuti nini tinoda kuziva kuti yanga iri nyadziso kwandiri here ndakachengeta, inyadziso kwandiri handiri. Asi ininika beside izvozvo ulisi pana shai avo vasikana vati wandasimukirawo wandasimudzawo, ndiri kuti handisati ndapedza chido nawo. Lisi pana shai vari mumaoko mangu, nekuti vana vakuti vagone kupenya sondini, vana vakuti vagone kuti ipapa ndakanotire chirungu, ipapa ndinogona kuti ndiverengere shai. Akugona kuverenga asi ndakabva kunoka asina maziso. Akagona kuverenga papi kuhope here, ndakapinda bhizi. Saka ndinoda kuti vanhu kwachibvunye kana tikaita sezvatiri kuita, nyaya ina ida kuitaura mudare nekuti ndakuda kuitaura panze nekuti ndaona zvangachiitika. Ndinokumbira kuti titane kana guru kunzi ndinzwirewo tsitsi, indokunzwirewo tsitsi. Mhepo musaimise, mhepo pamwe ndiyakutoya kuti tibatsira. Takamisa mhepo tinoziva kuti chii chiri kuitika ende tikuenda kupi kana kuti tikudii. Mhepo yagara iri kuuya. Iko zvino tine magamba enyika ino yese yari kubudira semhepo, asi tiri kuenda panzvimbo pari kuti ndakapararira chimuona uyu. Takashora mhepo tasvaidza uroyi. Ndinokumbira kuti inini ndinomira samungodo, ndini tezvara wababa vevanawo, ndini ndinonzi mungodo. Akazvarawo yanzvadzi yangu anga akamira atanga kutaura uye. Handina chakaipa. Ipapo ndinokumbira regero, ndinotoda kutoti wachichema ndichichemawo, wachichema tozodzana mashoko. Kwete zvekuti nhasi uno tingatange kuti hanzi anga ari kupi, anga imi sorry. Pamusoro yanamai nanababa muri pano, inini ndina amai vavo. Ndingangoti ndiri munin'ina waamai vavo chaibuda ndibudewo. Ndichikuudzai vabereki, hungu tingati uyu anongedzwa uroyi hwokuti ndiye akadini adya munhu mufi arumba mwoyo. Ini namai vavo ndichitaura kuti mhuri yangu iyi haina kubatana. Uyezve futi kechipiri
mungangoti chokwadi uyu mwana anongedzwa uroyi muenda vanhu muchiti uye ndiye muroyi mwana uyu pamwe dzimwe nguva zviripo pamusha panapa hamuzvizive dai vanga vari vamwe vasina kubudisa gure ravo vaisara vega muno vana vangu votoronga vaviga munhu wavo vote weduwe chadya munhu wedu sokutara kwakaita mudzimu yavo nezuro ichiti mwana uyu adyiwa nechi taurai amsamire taurai ovadzoma vati achi aiwa taurai ndati ati ndiani saka ndimakazvara mega kavanavo kana muri makazvara ndapedza nanchaenda kurefu kana afa uyeyo anongedzwa uroyi izvezvo no problem ngafe toda toti mutombo pamushonga iko zvinezvi afe nekuti ari kuparadza habi yake mirai toda kutaura nemi nokuti mati ndichada kuti nditaure munorohono nokuti ndanga ndakagara uko ndikagarira chitunha uko ndokwananga ndiri nokuti akoma nguva anga vasara vega ndakati ndingasiye akoma nguva rwere wofutoka zvino ndanga ndatirega ndivagaririre tonzwa kuti zvinenge zvichifamba setatuma mumwe imi muri chiche avo vanongedzwa nemhepo mwana womukoma wangu mwana womukoma chaiye mukoma amai wake ndiwakasiyira inini saka muri kuti havana mhosva here kana kuti vane mhosva vapi ivo vanongedzwa nemhepo mhosva haana mhosva sei muchidaro nokuti damanga pakauya maprofita matatu mana kana kwese kunoendwa kunonzi fambai n'anga dzenyu nhatu kana kwamambo chaiko kunonzi fambai munyanga nhatu muchokwadi manga musipo mama nyararai kanhaimi manga musipo tabvunza vanoenda navo kuchechi vakataura kuti vakanzi vane nyora tikavabvunza ivo vakati hongu ndakanzi ndine nyora asi dzakaparwa ndikafunga kuti zvaita sei zvapera asi mhepo iri kutaura kuti munhu iye ndiye aita sei auraya saka panyora dzataurika saka uroyika haufambe hwakanyorwa pamwe imi munoroya kana hamuroye hazvinyorwe asi kana zvakutaurika saizvezvo zvinova kuti paroda kufambwa zvigadziriswa tisave nevatinoti uyu anoroya kana kuti haita se dzimwe nguva pamwe ari unyeperwa asi paroda kuita se pada kucheneswa saka imimi musadhifendeva aiwa hakusi kudhifenda kwandiri kuita muri kunzwa uyu anongedzwa uyo anobva asara achiti ini ndatonongedzwa kuti aika zvatondinyangarira taurai ndataurwa kuti ndimuroyi asi mhepo iyoyika mwana iye achiora achiuya panari kuzvifarira here panari kuzvifarira kuti mwana uyo afiakadaiyo taurai inini zvandikutoda munhu wamwari ini ndoda kuti zvibude pachena kuti ini ndingaita sei ndingadya munhu ezvinezvi mhepo iyi yakazopedzisira kubata iyi mhepo yapedzisira kubata iyi ndibaba vangu vandataura vai vanga muchiti vaikwewo kafa iyi akati iwewe hanzvadzi yavo ndeyekanditema chinyora usiku ndakarara inini omwe muninda wanga hana kuuya kurufu makatemwa nyora muri wangani muri 2 hamuna kutombozviziva imimi indikazviziva nokuti ndinoenda ku saka izvi munogona kunge muchizvita asi musingazivi ndosaka panda kudzoti dzimwe nguva unoudzwa kuti uri kuita sei nokuti ini zvikutondirwadza nokuti muzukuru wangu uyu ndaigara naye zvakanaka paakaroora ndini ndakamuchengeta ndakatambira mukadzi wake achita chiroora kusvikira aende imimi munomborota muri kumakuva here handimborota ini hamuborote muchidya nyama kana chainomborota munhu wamwari ungazvisvirei saka munongoshandiswa musingatowe kana kuhope ipapa baba wanga wahakirawo vati aiwa mhosva ine hanzvadzi yavo yakanditema chinyora inini pakaenda kuparwa ndikati nyora dzaita sei ndikashindawa kuchechidzwa hamusisina nyora saka mabudiro azviri kuita ndekuratidza kuti pamakabviswa nyora imimi hadzina kubva chibatanai nemhuri inini munhu wamwari kuchibatana ka hapasisina kutaura chokwadi nevamwe apo mama akuenda kupi apa ndichienda kumba ndesingambotiza ndechitenda apa pambapenda masvikira but kana maakubva imimi vanhu vaine musangano uri kunanga imimi mukati mobva aiwa nesingaende kogara pane zvimwe chida kuenda kunotora kumba nesingamboenda kogara kondinotize handisimbozviziva izvo zvichondirwadzawo nokuti muzukuru uyu ndinogara naye ndini kusvika umo mbao magogo ndiita ndichimuchengeta inini asi ndozomudya kuti wauya kundoratidza mukadzi
amai atodya mwana wake baba atodya mwana wake akabereka munhu amai shandodya mwana wake akaberekwa neuroi hwake saka ndikacheketa munhu ndikamutambira kuti ndozindodya mwana wake nhasi iye amai akabereka chidya mwana wake baba achachiuraya mwana wani sazvinoshamisa here izvozvo saka sekuona kwako mwana wamai zvoitwa sei apa angavafamba vagadzirise nyaya anofamba ndiani vemhuri okay iropa ravo kai naine madzi akabereka dziri kurwadza tikucheveta chiwa mwana but vakasafamba imi muchiti ngavafambe ari kudyiwa ndimi aiso tichaza zvekuita okay tichaza zvekuita yahondo kai yatova hondo ndochirongwa chatakupai mhuri yezimbabwe zvinorwadza zvechokwadi kana uchinge wafirwa nemudikani wako uchiziva sei kuti zvakonzereswa nemumwe ari kudya rinopisa. Ngatisanganei muzuva ramangwana kati tichikupai kuradzikwa kwemukomana kwaBlessed. Tinzwa kuti tione kuti acharadzikwa zvakanaka here, hapana hoho here ichaitika pakuvigwa kwake. Rangu zita ndironze Andrew Neshamba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh